guys, tati hatingamborari tisina kuzokutendai, tisina kuzokuratidzawo happiness yatinayo. Aiwa muri kubata basa. Amana tambuditsa song 10 hours ago. Tight featuring Kiki Rudo Rwako. Now it's on number 9 trending ku YouTube, and also yavane 50k views per 10 hours. Guys, zirikuti shamisa. Thank you for your love and support, and a lot of people varikuti varikunakirwa ne voice like Kiki. As the one who gonna singaite. Zvaita zoti isusu ini newe tiri pacompetition kuti inini 0 iwe 10 out of 10. Guys, do you know it's my first time kuimba? And so ndakamboimba mu life mangu like chero kwenda ku studio like yo ndanguti like anditogoni kuimba right like people ndikamuti let's give it a try baby like just try. Thank you guys. Amana atinakana zvekutaura. Thank you for your love. Tati hatingamborari tisina kumbotenda vanhu nesupport yavadai kutiratidza. Nevamwe vese vari kushare malinks nekuita sei I'm trying kuya ndichikomenda ndichifarira zvamuri kutaura guys. Thank you so much. Nevari kuita inbox. Onai zvikuita song ku YouTube iri kuita kungoenda zienda nakuenda. Musatambe ne 50k views in 10 hours. I am sure a lot of vaimbi vakawanda it's an achievement. Hours akadaro nemaviews akadaro, and we really appreciate you guys. Thank you so much. Ticharamba tichikuunzirai zvinongoma zvimusic zvinonaka and tinokutendai, and futi tichikumbira kuti support iyoyo yamuri kutipa iyoyo ipei kune wese uyo anocreata content kuti zvitinakire tose tiwane munyu noshuga zvichifambire senyika. Thank you so much guys. Tozvifarira and Kiki zvati mufaro usingaiti ndamuudza kuti iwe watora mafans ose kwai Kiki's voice is amazing. But still I can't believe it because and what we love guys about this thing guys, it's ndimi itinongokupai zvinhu imimi makatarisa kudai ndimi unoita zvipushike kana makambotarisa kuti we just push zvinhu isusu nemi naMwari zvisina vamwe vanhu mukati. Tinongoita tunhu tinongoita kuti mufare imimi. Hatina vanhu vatotuma kuti vakumanikidzirei kuti munakirwe nesu kuti tipostewo vanhu vanakirwe do. Munongonakirwa nezvatinokupai straight from us. Thank you so much guys. We really appreciate your love, your support. Mami takuchinorara tatenda kuti chadini. You guys, 50k views guys, in 10 hours. Guys, that will be upcoming artist. Guys, upcoming utase. Artist song yekutanga baby. Like pandoibe imwe chitunde ndatove superstar. I was upcoming. I was a superstar. I was upcoming baby. You are just a Kiki. Oh, okay guys. So I'm Thank Kiki guys. guys. We love Hello you. guys. My name is Kiki. Kikaudo, Kikaudino, Titus wife, Kikaudululu, Kikaulembelim. So guys, ndakaimba song and thank you so much guys. Song yeye kufamba singaite. Zvanasikatombutarisira netoti vanhu vachandiseka kuti yui zvizvatoimbirwa na Kiki Mambo. Guys, live your farm. Thank you so much. Ndakwenda unorara.